Manje ndopazvita. Alright. Kwatotora mishonga yako dzadini. Kwakutomwa. Ndochizomuka. Ndichizomhanya kudai. Watakanda kuti guduru kanika Adrisa murume waingoti ndo kusuraya. Ndikamudzora achimbaramba kwangu. Shamari. Izo asekundaswa hapana chinoita ba. Kusvika ndozosvike pana nhasi makuseni. Ndina chishoero ndaona ambayoona. Kwakusiya wakarare panza. Ndio zviripo izvo. Saka mapurisa azouya azodini. Akandozvaita saka ndakuzvisungira iwe kani. Kuzvisunga chakati mai zvinobonesa kana banga ndipe banga moni. Zvikutunga kutamba utore banga reo chetapo mugoro wangu mutorera. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone. Nasi tiri kuFenikeli village. Takatarisa kunonzi kumaundi mainje tichibva maodzi. Tichita kunge tinoenda kuhighway inobatanidza Mutare neHarare. Kune chiitiko chinorwadza chinosiririsa chemwanakomana wafira paambuya vake nenhau yemukadzi achisiya masoko ekuti mudzimai wangu we mumuudze kuti ndinokuda zvakanyanya saka kufa kwandaita ndafira iwewe. Chanyanyotishupa apa ndechekuti mukomana uyu kwaanobva hakuzikanwi, ndezvekungosangana nemusikana wake mukufamba, uyewo aigara angori kudhuze kuno nana ambuya. Hama dzemukomana uyu hadzizikanwi, asi kutaurwa kwazvo seinemu yaanozikanwa nayo yaakataura iyo ndeyekuti anobva kunonzi paMabika. Kunoku anozikanwa nezita rekuti Tafanzwa, asi ikoko zvinonzi nevari kutaura anozikanwa nezita rechisikana rinonzi Polite. Nyaya iyi haina kumira zvakanaka nekuti mukomana haasi kuzikanwa kunzi hama dzake dziri kupi. So ngatipindei munyaya iyi. Tataura na village head vaMarange, tikazotaurazve namai vemudzimai wake ambuya Washa. Unfortunately tazosvika mudzimai uyu waafira uyu asipo, vanga vaenda kumochari achiperekedza murume wake paandoiswa kumochari. Zvizhinji ngatizvinzwirei munyaya iri pano. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu. Zvireva kuti kana washuwa zvikovhu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Makadi sekuru Marange. Nematambudziko atiri kuzwa. Vari kuoneka. Hadzichiko, zvakambofamba sei? Rasa uyu kutozwa masoko eza. Rasa wazi wamwe mushonga. Ambo yekumba kwangu ati murume waiforume zvidina kumba kwangu. Rasa. Ndikambe mari yake yesi. Akazoya futi usona zvekuMarange ndobva kuna Mela. Rufu. Wakati kompana wakati accident. Akati sekuru ndipe bhaketi rechibage, ndikati hazviti ndipe bhaketi rechibage because mari yana kupaisa. Dai kuti ude basa ndaikupe mari yawo basa. Ndakupe basa iwo wose ndakubhatara. Wakabva ati hamuna ere kana dhora kana $2 ndikati mari ndinayo izvizvi ndine mari shoma aimboti ndikupei. Wakabva abuda chibva aenda. Then aenda wakazodzoka ndapa mainje pamashops kuma2 zuva raakudai. Ndopa akauya akati sekuru Marange ndafunge kutenge doro rakahombe rakadai. Ndoma akavharike ngadoro vabuda. Papa ndabvunza ndikati ko mukadzi wako uriko here? Akasi hakuna. Waendepi? Akasi ndinobonga doro namafesi angu panonzi paMapa. Chaura ndazizwa. Pakubva aenda zvake. Aende kudaro izvi. Ndozozwa kuti ndemafoni. Wakarowe muzukuru wenyu ndasumbe kuputika.
dzacho nyaya dzake dzarasta dzaive kumba kwangu iyo zvichizigadzirisa anachishowa ere handa dzamai panapa ndakamuta kuti chiro chese chatika mucha panapa usasazvitongere pano bachikwidza dziuye kupi kumba kwangu takadzigadzirisa murume waingoti ide kuziuraya ndikamudzora achimbarira kumba kwangu shamwari izvo hasekuru ndazwa hapana chezvinoita kusvika ndazosvike panapa nhasi makuseni ndii ndachishowerwa ndauya hambayoona kwakusvika wakarare pansana ndio zviripo izvo saka mapurisa azouya azodini kaota azoitawo mafurapu zati azopoitawo kufonera kunoko kuti zvidai saka ndinorwadziwa maningi chiitiko chakadai ichi asi dai takurudzira isusu kuti mapurisa emuno muZimbabwe atibatsirewo kuti vanhu vasina zvipa munomu wapuwe zvitupa tiziye kuti vanhu ava sei vasina zvitupa munomu wapuwe zvitupa because pamwe wakabva iri kirima yekura mwana hatizivi asi tinoti mapurisa emunomu kana mumavhileji munomu tinokumbira chaizvo kune mafisa chaji ari munomu kuti ngavatibatsirewo kuti vanhu vari kugare muno vasina zvitupa kana kuzoti pamusha pari kugare munhu tisingazivi ngavaitewo follow up pane kuti wangogara wakati zii nangisai ndio chiitiko chaitike muno munyika maMarange chakadai chaitika munyika maMarange machifu Marange chiitiko ichi ndio machaitika zvemunhu wekuti haana chitupa mogara naye pamusha panapa hamuzivi paanobva hamuzivi chigara naye for 3 months 4 months 5 months chigara nemunhu munyika muno maMarange taikumbira kuti semapurisa venyika vatibatsirewo kuti wagadzire chiri ichi kuti vanhu vasiriwe munomu ngavabve vagare kuzvimbo dzani onai chitiko chaitike muno maMarange mune zvakawanda zviri kuitike maMarange munomu zvevanhu vari kufa vachifukunurwa vanhu vari kufa muno vachifukunurwa vakafukunurwa mukadzi apa vakachekwe madziso po tinotaura musati chaingarodzeka journalist isi tiripo pakutaura chaipo kutaura chaizvo ndanzwa sekuru Marange alright saka mune matanho here amuchatora pamusoro pekuti hama dzemunhu dzizikanwe matanho tinogona kuti tibatsirwa ngamapurisa mapurisa ndiwo anogona kutibatsira tichitorwa unotorwa mafingerprints ozwe kuti kumusha kwake ndekupi because mafingerprints anotibatsira kuti azikane kuti musha kwake ngemasvingo here kana chipingi here kana kuti unobve kwakati because ra basa repolisi asi matanho ndikangataze kumusha kwake tinogona kubatsirana semavillage head vari muno nekubatsirana navana chief Marange vari muno kuti batsirane kuti munhu uyu aende kumusha kwake ndo zvetinoda tiite izvozvo ndo chikumbiro chetinacho mazvita ishe village head aiwa tinotenda zvikuru nemasoko enyu mazvita taswa ndine mukwasha wakauye panapa waOctober achisvike pana asaonana nawo kwanga achitamba uko kwakwana gore rapfuura 2024 2024 gore rapera ndokuya kwakata pana otoye pano zvakanaka amaende mukomana wangu wobva todini zvawo mukuya ndokutogara ini asvi naye mwanangu unotora mwana mudoko wakadai zvasude kubarirwa unode kuti unozomuziya unozozvikonera akati ndio unonga andida neushekera unoita ana adoko akati mai pazvi ndo zvarungandida iwoni tagara anga akasiyana zvakadii iye wangane une 23 years mukomana wangu wane chinyi wangu gore ndo zaidi zvese chimsa sekutemba zero nopareka 18 sekutemba ndo pasvise chinyi pasvise 39 asi wanga pakadana ne 38 saka mukomana 23 musikana 38 ndo apaona iwe unodaro ngei mwanangu ugona mwana wane mwana mune muzukuru chichiya una zvakati mai nene ngamboita ndo zvaatoro ndikuda zvakanaka uya nekugara panapa zvakanaka handisaitongombudini ndairo kana chaita tontorese nyaya kuti aiwa nyaya mhaya zvada ndikati yoga zvikazomutsvagira sekuru Marange akati aiwa mumbewo muzukuru mwakanga zvaita nyaya mudu taurayo kwamambo kwangu kwambo Marange ndidi nditaure nyaya nekuti uri muzukuru uri mai unotonga zvikomba zvimwe vacho zvanonga dhipi chidini unzoona kati zvakanaka sekumaita zvakanaka kuti angasi kuti zokurakaziya pera vanhu avo svika waende ikoko saka chatakananga chekuti kuchengera kana akanyapuhwe basa sekuru Marange akatomombe basa
muzukuru yautore basa kuti manini wadeta katitete akatofunga kuti mukadzi wangu ndinosvika kusina uyu watiza madhaka chitombosiya ariko wopedza woenda zvavamaijasi pasori apo kwazvidhina akazotete wotiza apo kushengera pana kuti rushinga ndakataura zya rushinga ruya rwadini rwabata kuramba akadaro rushinga rake osvika mbozosvika kuti agara kati azvanaka zvinhu zvagara zvakanaka ndokuzotenge kurwana sharo yeumwacho chacho chinya akati mwana wanyu ndipindura zvizi ndisingadi wazondiudza nezvino padofa kuti mwana wanyu mudzidzise kutaura ndikati aiwa ndakakuta kuti ende kwasekuru maranga ndokune madzitete ndandisatete ba ndiri mai zvimwe zvanonga pandipindura akupindura kuti zvinototi aiwa mwana wangu handizvo asi zvakadai dai kuti izvozvo kupindura kazi amajee akanoiwanda ndikati hanzi ndomukufara zvakati majee andadi ngaitira mwani majee orai ndazvizwa mwanangu unotochidini akati nondonyaya yacho svika ndati una zvakanaka zvawanini zvaunitaurira asi kusvika kuti ushengera huku ndo hwaindonga unotinotipoti hana yatorwa kuzotipoti hana yatorwa akomana uri mehera unozvikona here ona munhu wako uyu akanyata akaende kwanuna kwaanomwira unozonoatera akati azone mukundo wake mai uyai kuno akandoende zvokuti waende kubasa kwacho kare zokusvike pano akashaya uyo watera kusvikira mwari wezuva ndopata ngoti inini kwakuta ngoti iwo mai makusena mama imimi mwana wenyu ndakaipa apa ndisina hembe ndisina chinyi saka hembe dzakaripo kuti ndinini ndipfeke wanditorera wakanditorera akati gade matsota ako ino wakati nezuro uri mubhedroom akati mutaura kuti mama uyai pano zvimwe zvinogadzika nogadzirisika noti handizvo zvimwe zvinoda kuti zvandiri kunoenda kwakati akando zvaita saka ndakuzvisungira iwe kani kuzvisunga chakakati mai zvinobonesa kana banga ndipe banga mona zvikutunga kutamba wotore banga rewo chetapo mugoro wangu mutorera wozodai wodai wotore chinini wotore kutozvisungire munini mukati mumuti wangu urimo mumoto ipopo paanga akutanga nyaya yekuti kuzvisungira nemapanga wanga atsiurwa kuti chete mandise zvamandisa zviro zvokobandini apara kupe kuti papa ndopati zvepapo panyaya yekuti yeye wanditi ngeini gumbe hembe dzangu ndokumure ndakauye kwauri ukazvese ndinokona iwakudondi kuti hembe dzako ndikumure ndikusire ndipfeke dzangu chirudzi ndisina hembe indakana hembe mbiri kudai nebhurugwa wani wanga azozine mudzimai wake chisiya hembe dzandakakutengera ariita kati azvashata ndobva atsveta izvo kwata kuti kwakutotore mutambo kwakuzvimira kwara pana kwatotore tambo kwapinde mutohwe ndototi akomana zvamboinye kudini ko mutohwe mangu ndobva ndatoite hamudumbu kotopodzeka mwana dzikuira notapetuka shinyi kwakati ndizvozvo pekutanga wakazvisungwa mira kubva bhambodzoka echitaka ndokwazvisi takagara muno totata topedze nyaya mira kwakati mama uone munhu uyu watore bhemba ripi watoti bhemba ripi maindi ngazi mehera bhemba kuripi zvikazi bhemba ripa sombetera kwachitore bhemba kwachiko nangisi wanga atori kuti akura kuti bai mumuti mune atozvisunga futi ndodai muto waudotodona kwabva tozotema ndopakati bhazo batire muti kudai kubate muti eseri 2 kuti asadona ndokuzobhazo dzika paya watodzika uri buda apo rupinda kuti iwe chidini ngatize kuchikwene kana mai kutsvage muna mai mukitchen amba tiende korora ndokone korora ndokuzotorwa akati musekuru acho mai munhu wenyu nezuro dai kusoti ndande pano wanga atozviurayiwa zvimata sei anotora pakati uye une mhepo dzake tagara ndopakazonamira mai anhu eye apana apo ndinoti apana murume ngaabve hake pano amboende kukombona ndokogarepi ine mudzimba dzakwanda kukombonoko kwachimutaura maerayo asi wakambotora wabhamboramba zvikambira kwatora kati nhasi pana apagaruba totana nemuine kuti mundoti mundononga kuti mai hapana pasina baba mai asara chikadzi zvizvo zvemakutaura saka imini nenyu simukai umbotode mombotizira zani kana dai anyari demurukai mukatotidza apana zvimotondikona ba ini ndinotorowa ndinotore mafuraizi mudenga ndinotodi awotozviganza kati omira kusiya zvakadaro zvapera ndobva atora mukadzi akati azvanesa kwatora murume wake odzikana ipi ukombo nemukwende yake svika abva agarayo tete agara zvakanakanaka ari ikwe zvandoshupana kusvika kutanga ndotanga kuda kuzwa nyaya yekurowa ndo yaitogona akandotsuruka matauro aita kuti wandidai zvinogwisisa wotoro mukadzi watenge kumuro gumbo wobhaya mai kamika chinya kandaro wegumbo hazi chazi ndiro rigura here kandi zvanyanya kudini apa ndo papindira pechitu wazoende kwaenda kumaranja kuya waenda wapetuka akati mwana wanyu wakanonoke kuzodai kudii chinyi futi kwakuzoti agumbo rakachizora rohwa chiti nezvibhakera chake muoko zvikanzi muoko wangu wakakuwara nasina kamurwa ngegarwe asi wakuwara wakatombototowa wakuwara ndozoti mukunda akati ndayotore mwana wangu mwanangu handisi kuti kutora kuti kuparadza kuti mudini ndimboende kotowa samai ndimboonawo chinyi zvaite mwana ndopakatore mwana wangu ipana wakutore mupfuta kwakutowa wakatora akuwara nekurohwa mwana gumbo iri ndoranga nhasi vakatooma okay ndekupi kwanga ari kugara apa pakomboni apo ndipaigara mubva machimutora ndachitogena panapo akati 2 weeks ari panapo iye achiyo achitoswedza masora sei chienda achidzokwa kubasa kwake achipetuka yamba ichidaro kusvika mukuru wamukunda anga akazona kuti munhu wakanya kuti hasha kwabva atenda anozombondoneka kwakuzoti munhu akazi mama ndiri kudzoka
wo ndokwende kokubva tokana ata anozinotomera unoti ndio chingwatawa ngemunhu zvoenda kutora usamai wasita kupora wakwenda izvi tasori gumura sitachanda kuri nekupora ndopacha kuti zimbabwe kwafiwa kumarangi ndokumba kwatakabva enda kumarangi ndokototega afa akaubva aende koko ichidzoka ndobva ate 3 days dzakeyo zvinava zvindakampe 2 days ndomataura ita nezura mundakampe 2 days asokate 4 days ine kwakutongodiwa kwasha dai ngari kuti waiti muno ungabva watonga matongero kuti munhu munokandorana kwautongoti dai wadzoka munguva yakati wakarekwa zvakarekwanisha ndokadimhera aiwa anisha mwana wangu ndikazorere kuna mwari kune mwana wangu akati pane kwawangauri auzonitaura zvakanaka ba unotore magwava augonitaura iye unoite majee echichichi akawatanga zvekumurova achaine wanga wachire kumeso muningisi ndo wacho nogara pasi kujinga bhiro kurangana udoti acho ndokubata haabati anogura idotorwa akati zewo ndokugura musana ndokugura futi makumbo mese ndokugura ndokoti mofamba sei saka anga kuti twakubata kusvika agara ndopazorohwapo kubva kuma12 kusvika na 4 o'clock sekujinga ndiri musaidi mari kuzvizwa mari kusaidi kuti apindure kuti adi apana akaze kumhanya kuti anhu we mwana ari kurwa kumbaizvo wakazoshingobuda umba kutoti mwana wakurwa ana kupana akazvitaura kusvika kwaedza indototi regai nende kotsvage pipe yangu ndokuti zvisurume zvidhina yangu ndiende kukauzi svike pauzi kana ndori chobata kudai ndiri kusvikapo komehera muka sei wochibuda azve madziso azwinya kati mai ndafange kurwa akomana we zvambonyanya kudiniko uye panotafadzwa unozvitafadzwa but unozvitani unozvita vazi ndinozinini polite mabika ndati zvitafadzwa zatafadzwa chigarapo bvaga naye unongozvitireko mwana warowa zvambodini mai vanipindire bhaju ndakamuti 3 days usaendeyo kwabva api ndokati nai danga wangukwasha unozikana kuti zvakati waisvikepi wanoshata wambondipa apa ushamwari hwenyu apa matosise gore mundori mese chikamuchicho ndikanobva kubva kwandiri ndini kufata kuti warye chikafu waita sewadini apa ndochazo kazi chingwa wanditi batore chingwa ukaita nacho kumkwama yako asi chingwa changu ndandazviti muno iyo zvindabve kubasako ndashaya chingwa ndakufanira laura nezano chete ere ozvikafu zvozorya mwanangu kugira uchiuya pana 11 yezi manzi zakwana ukumbodini mai mwandikati ushamwari $10 chimboenda umboende kofuresha uripi uri ukoko umbozorwa nokuti zvomaita zvazvichazi kunaka bai tore pinikitumba bhegi ramukunda wako topakire pakebe zake muzati dzisi dzake bane dzemukunda dzakati musata ndokona kati ndotora dzendakapfeka ndondigadzira kwakupakira mubhegi make vatogara pasi jinga bhero ripo sekujinga bhero ripo amasvinhu aripo agarapo akati ndikati pane zvaashupika taura zviri kuda vamwe pako akati azi tore bhegi rake bide kwatonanga akadai kwendori pasaiti isi kwavatadodini wasungana mwana wangu pakwende kukiriniki mwana iye kukiriniki kwode kuenda iwo azviti bona kuya polisi kesi unosungise mwana wa munhu izwa kwanogara kumasvingo unosungise mwana wa munhu ngatisane nazvo hazvina kunaka izvi zvinoapusaka kuti ndezvo zvakata kuti kumaitiro akati madziso kana unozivi polisi kesi chisiyana nazvo abva togara zveka kuti kata ndakushende kumarangi endako kumarangi ndokwende kumarangi kuya usiku humwe warara ndakusaipo kwenda kudai wadzoka futi manhero achikotoedza vatokadzoka azi pino munguva yakadzoka kuti sekujinga kazoti wakatosvika achitoti dai ndasvika ronda ndomure ndobva ndatiza ndobva ndaenda wazozvitora nhasi amakusina kuti mukomana mvunga mehera da akatokubata arumba kwanokuroda kuti ndaida kusvika ndobva ndamure ndobva ndatiza ino chitongadzimako akatoramba ndewazozviuraya ayewoni takuchizodini akati ndonyaya yacho ayewoni uyu pembe ndipaipe wazoziva kuti zvake zvo zvaita zviya zvewazoni ndokutendera uchizidzoke kuri makuri makuseni wobva asvika atakagara makuseni warini paamukaichitira kuti makuseni acho manherichi ndokumudai ndasvikani ndomusowara repi pauko kumarangi achidzoka makuseni ache iye wobva ipana kwatange kuye pana makuseni nebheka bhegi kake iwe bhegi warionepi zvikanengere shamwari yangu izvi zvakanengere shamwari ndakati zvakanaka ere akati ndaikutira mehera mhanye kuti mehera asi kuyamba wakauya ere ndikati mehera kuti ndakamisa kumarangi ndakamuti mehera kwakuwara achindoara kumarangi kuti usasumukise munhu ba akati munonyepa asi kundomarangi ino ndochikuti kuchinyaka tauna kwenda marangi amwe yangu uri kuramba kati ayewoni rikazi oraiti mai iye zvizvi ndikusinza kwaborera 28 borihoni pemari yangu ani mari yangu mozondipawo nzira yakuti ndiende kuonekwa marangi kwaari kuenda ndochienda imari ndikadziiye shomashomai ndikatapoti kumbori kurira apa marangi apa azi ayewoni mozonditaurira 28 ndinaya kusora mangwana ndokuenda ndakusakasora mari kwabhadzo kazi very day yacho so mangwana kuyaana kuti nhana kusvika ari kundoti bhepana chinja pagomapo imehera ichosvikwa panapa ndokutobhani mai ndikati ndatisvika kuti mai ndikati aiwa ndatosvika kuti uchikudini madziso wadikazi mai ndauya ndibike sadza ndatobika ndibike supu ndikati ndabike muno ndokoti ndikati aiwa mai chite zvomaita zvondipe kwabike supu yako basa ichi ndikakarara apa akati dziso rangu asi kumaona inondodini ndikati aiwa uyu ngaatore ninusho ndingatore musomodo masa ari panya simu ndokusemdzisore haayora akagara apa udzimai rangu zvinopaka zosumuka wachipo chiri kwasekuru mashona
Atanda kona sekuru mashora ndobva enda ine kwasha ndimukati kwasekuru marangi kwasekuru marangi ndokwanda kwenda ndobva enda kwasekuru marangi kuya kana akasvika kana akadini ari 2 akatora nyaya dzakwasa kuchishwera kwasekuru marangi handichazivi ndiri kugadhini kwazosvipa ndakatobva kwazosvika ndosvipa usvipa paguma 77 ndodzaasvika mai mimi muri kutaura kuti azi mimi chinyepo tazi mahera uri kumarange ile hawo ingei kana akasauya nditozvisungira nhasi chimukuyu chai nai tafadzwa wadi kundibvunza kuti mai mahera yavazouya here ndinoti haana kumboti amurundi nyepera pawabve pano chindosvika apa kumusoro wabva asvika panapa achibva asvika akatosara ari pana akazobuda rodini kuenda kwasekumana kwandakati mimi handisati tibaendai kwasekumana ndokuna mbuya nanasekunda nokutsiura ndokwaenda akati munotonyepa haiyazve chimukuyu ndochindotoita kundobhema patana 7 kwatotanga tomuti naye yako chitomufurisa nana kudai nana ndeganda anaye azodzimara azobatote bwaro leonombodita zokazimire iwoyo uringoni apati wakasekwa kuzizva akasekwa nengazi unode kuti kana chinga akwere muti zvaubvate muti wacho ubvadona akadona azozvinangisa kuburwa windo ruzvizwa kwabvapita zokazi ringoni masokoro kutaurawo kana ndikanyakurwa kana wakadini nhasi ndoyaba ndina basa nazvo kukuwadza kana kusakukuwadza masoko akanobhuwa inini nhasi ndiri kufa nai zvambodini ndinokutoseka paya paya babuda kwachitondo ndopata tangode kutendete ndikwa ndadodini kati kwabva tapinda mbaakedhora ke ndabva ndatokedho ndagari padho mai ndobuda ndikati aubudizve pfungwa dzekuti pfungwa ndokuzvisunga chirudzi otanga tori tambo yake waiti iri kubedroom chibvare kugadzira wogadzira udodai bva namubvutira apa muoko apa namasikati apa adai kwendodaiwo wakanokorwa nemunhu wakandokorwa naye kwati stress kuti ndandisina mukadzi chibva ndokozi muoko weso wanga wakazvimboreka nhasi muoko wacho wakatozvimba wakatokwadza ndati aiwa mwanangu asikana isaya mvura pachito ndamutoatowa ikokoko ndamutoatowa nokuti zvakanaka nakazi mai asi kundopedza nguva ini nekuti nhasi ndiri kufuma ndaite chimukuyu unombozvishipikire chinyiko chinyi chanyanya kunetsa mukadzi wangu handisi kumona mukadzi wangu ndinomuda kumurowa kumuda izvizvi ndoti asvike pano ndachimukuyu azondafira imo ndoti azondafira ine ndinokuda masoko anga ari kubhepikwe iwowo wotoseka hakutoseka nditopedzisa tora nemimi tagara zvakawanda tiri koko kubva kuma7 kuti 8 9 10 tiri kubedroom ndakudini ndatoatowa zvakwana ndito zvaita papo ndakisana mukiredho chimbogara munomborara mubhedha wacho ndowese wabve kumba chimborara apa ana kurara mwanga ndagara muno wabva wapinda apa netoshi wabuda apa windo zvikanzi saka wafunge zvikanzi mai nini muri kutondara zvindondaradza ndokutanga mwadoro ndokutanga kutozviuraya ndichine doro iwe kana unokudze doro kunga zvinozapeno ngei nokatovhare dhoa rangu kundakati kwabva kagara padhoa inobva ndagara papane ndikasima kumba angu dai akati ibvaipo ndikati handisi kuzobva ndikati ndikajingabhira musa wati jingabhira kutsiura kuti hona mwanangu mehera usadiba murume iwo kati jingabhira ndiko wakatokapinda pasi pedhoa kungabenzi ako kawindo unokwanako handikwani kudokudai tambo dziri papa ini ndikagara apa tambo dziri apa chito tambo dziri waiti ambo zvisunga ya wombode kuya unobuda zoramba ode kuti mai bvapo ndikati handisi kubva wotsvete imwe ndobvuta ndaita kuti bhizo kuna kuti muoko wanga wakora saka ndaiti bvuta uda ubvate iwe wobva bate mitambo yangu wodzoka zvedza dzakato yewaiti yebreki kwakuze chinyi jira rangu randakanira kubva dhuku ndorakabhatira kwachita kuti sunga kuti udoni ndikati akomana ndopaanganira pa zvakazi mamere ndoti ndozvifire muno ndinondibata apa ndopadozvisungira ndikati iwe kati kwanisa ndishawashawanga ndozvisingira kagara ndinondibata kazi chibatata kwasijira kule kazi chindisimudzai ndikati yewoni biseji zao ndiseda kukatanire kwatadini batwa makonde kati akona zvakadaro kada ninyari benzira mai shawashawa ndingapedzisa kuti ndakukusibo chibate uda uvo ndibenzira mera kati mudzi pazonopozondiri yako ereni amai ndozviziva sinhasi chimukuyu machimukuyu ako ndandotaura takagara kubva kuma 9 10 11 koroko 13 yezve koroko 1 okoroko ndopatakazoti ana ese azodini ana angabobuda kuenda kwaninisho angaita kumusoro kwanoende kumatv anamboziva dambudziko ana adoko ndobudeni kwasandenge ndiri panapa kwabva buda kwakuchienda kwazodzoka azodzoka ndikati ana amunoita matambiro amusikoti ndozvirutambike panyika pana amundibatsa makaita rudzi ndobachizogara kubachiti munhu wese ari muno wakaraka ndika iwo chiri apo kuti uchitsamire ufu guza rapo urara pakati animborare munhu kuti zvimwe zvikunyepezvo ana ese atora munokeketa araita kugara padhona kamwana udokudai udokudai akomana we ndazonoita purazi hope tafadzaiwe kana wafunga kozvironga wafunga ina ndichazvikoni wandinesa ende unyasoya zobati ndiri shirikadzi hauna zviti kuita pazimira komazona hapana uri kumarange ukati mwana wako mbondidzinge pano achiti aenda amoitereko nhasi hapana ndochishungurudza maisho asi zvizvi zviri kundiita zvechazosazoite muripo akati kana ndaita mupenyu nokuripira kana ndisi mupenyu ndizvozvo asi upenyu handiti mangwani shaya ndinga ndira chimukuyu mutondinonokera dhori yadhikakudo ndopazobva ndataura masoko bva tobva ndati ana ese ndiamorara iyo bva tosimuka kutenda ore kwatopinde uko soka une kotori toshi ngatisatora icho chegona magesi ari kuenda
Ndochi yake kwati ndiye uyo. Vandamutera tafaza unombodaro ngekwewe. Ona unati une foni ere. Akati foni iri pane foni kana toisiya mihera zvino zvawo dini. Woiona inini kwako ende. Uri kwende pa akati ndiri kwende konini. Ndambotora umwe madamaziya maya kuti ngwa ina makuseni yayai. Ndandone mushonga mbigi. Asana kuratidza ba. Acha nini sangesho kuti mwana wawo bvunza kakomana kakamuzukura kuti munei baba. Ndikati amuna chakati kuti munei. Panda kuti asadenda banda kuti ndikamanda ndakunyarai. Ndadzoka na mushonga. Asi mushonga ndazosvika kumatakada ndazobudisa mushonga wangu na Suzi kuti ndando wewe ndo munhu na Suzi ndande kuita. Suzi ndande kuti mushonga kakanya mu toilet. Zoti wanga wapa urwa, wanga wakaita sei? Suzi ndashita muno turi pa ndabvuna kuti Suzi mushonga wanga ndi mukwasha wangu wanga mushonga rudzi wanga muri pa. Anda kuzviziya. Ndokubvati chinyi saka ndobva ndauri ndakushopedzesa kutora mushonga uya. Ndiye manje. Usenda nyolaita kanda kwanza saka uyo aidoti mukwadza pabuda kabuda nemushanga rake nogara pabu ndoti meme shawo. Ndobva buda yese kwabva chinokuchopinzana kunga uyo. Kwabva kuti ndotoda munhu takawanda kati gani munyai kai. Munhu uda likapo ndo muti mere uye pano ndifonera kumapurisa ina na foni ina musikana wadini. Iye mukadzi wake waendepi? Uri kumatakada waenda masikati. Ndito musa apa ndoto nditi ndiverekera ukwasha ndorepe ndikusika. Veneke wazomira hapo. Ndiwana kandinita pazo. Wazongo aende ndo ndaenda kuona mapa tuti ari kueska ndo ndaenda kuona. Wakwenda akati ndakwenda. Shabosha gemushonga wangu ndiri kuya. Ndikazi mapa timkoruma mapa turi kuya. Uri dotore ki. Andakati zvatonaka taitashane ana ikada kuti ndifonera kumapurisa ndochinyi ndonyazi ndoti kona zvite muzi mukomana wadi watenda akadai iye ndakubhaya masura ndasawo zvakanaka ndakati ndimyazi ndozvo ndiri ndikati mai nini aenda ndaatumuka aenda kwasokumaranga saka atazoka ndikati ndikati asi pane nhairi panapa wona uyu munini waosangana inosangana yapa mudima wazochisira itika wati ndinokwenda tule mushonga umwe ndasiya saka munhu toti mushonga wachigubhu unonga anga akahafura wakahafura mushonga wake kwachiti okuchimbomwa manguzi magwauya nawo izosvika wazotokozora chiko mutoreti uyu kwachizoreko mushonga kuti nguwa yechinyi kuma2 ndototora mushonga wake uya kwakutoenda kwatomhanya angosho mushonga wadzoka ndopantaza akasvika mehera akamuona yesidhiya zvakanaka uye apa ndomotani vakati seri akati hatiendi kuseri zvemwana wamona baba uye tigara kuti mukadzi wangu watye kurona kuti kwaakabve uku echisvika ndopasikozi munhu wadini wambanana pamashopa mwoko ndopakazvepa ndazototomoka wondopanga zvimbiri iyo kana panda katiwe kuti wamoti wasvike kumba mamhera wazoti wazoti waruwa kuti anoka shukunza kuzodokurwa mehera sakati andidi gende dokorora kumanga ndokwarora kwana sekumashona akayasa para pandule chezvikuri ai baba ndokwenda kwatotore chi ndokwenda ndototore chi yake kutore nini yake kwatodini kwakutoya nayo ndotombototsunyira ndonokurarawo ndirarewo semunhu ngoyaye 8 chichi 9 10 11 12 1 o'clock achizonoke padhowa pa mama ndauya kati wafungei tapazwa ikazi andakutomwa mushonga iri ozoti mehera zibaba inda ndaza mangwai mapasi 1 makuseni ano aya manheru manheru pazvita alright kwatotora mushonga yakwazo dini kwakutomwapo ndochizozomuka ndichizomhanya kudai watakanda kuti guduru kanika yakatokandweko ndopasati wachita dini wachitore mvura kuti zvimwe ndingage kumwisa nomunhu unonga ari munhu murume nemunhukadzi ndotore mvura yamboti mwemwe kahwani kape ichira shoko ichidzoka zvene chida kudai achibata ichidi chibwaisa ndomwe wacho warutsa apa wewaiti wambotorutsa akadhemu ndikati adai zvarama zvichidaro kuti ndaenda nomunhu wandibatsira kuti dai pari panhu ndibasa kandi pemvura tava tichimwisa vachita bhaginya kumwembura ungadai pamwe zvimwe zvavo zvaita zviri nani ndonda ndiri ndega muromo wako utovhara kuti pazo ari papo wakakatozeya nedhoo padhosha ndopiri padhoo peji padhoo ndopakara ndopazo wadza kwachipidi kwachine kuti tiba kwachibhati kuti pidi kune mani mune mukwata kwabisima kumake mudega udayo bazo ati tasa ndopana kuti munhu watodino munhu kutenda ndopata kodadzira wewe munharaunda ina anhu were ndadzira kumakona uko dzadza kumanguwa iyi adzata kumapasi ndingati kumapasi 2 ndochidadzira anhu we nyika nharaunda ina anhu were ndikadadzira apana ndidaira kusvika ndazotondekana ndakakutobveiko babapise kumperu pedzise kupfenika ndoazoya kwatora munine pauma muripa ndochizoya kwazoti apa ndoazofunda namaikero kuti amaikero amusoro podadzira maikero anaozvizwa maivhona apa anaozvizwa kusvika ndowatoza kwazofonera kuti ndine foni kwaitira kuti foni ndochizotanga kuungana kwaitani ndizvo zvaapa nezvo ndatotanda nemamusaramu ndazaroneka ndikasiya kumuka naana achangari panesino kati mukai mone zviri mangwa zvokutinisa kuti ndiye munhu atata muzika tichitsura yoya uyo wapo wazofa ana abva ubvaungana kati ndozvaitikwa kutatomedza kadaro hapana wazomborora kusvika hwe ndopazondoya ngwangwa anekubva aya kwambobva kuya chimhanya kuya ndoazonga akuzoya mehairewe ndozvaitimwa muno akakati munonyepa kanini muno ndakutaura nenyaya apa muri kundinyepera aiwa mehera chindibva kwazo mehera ndozvaitika ndopadzwa padhosha apo ndopafira
ndoti baba yatora mukadzi wangu kuti ndakumuzoita azi ndayafange kukuda andina kumwe zviro ndibani mapana ende futi kana kuti unozoona kuti munhu unokuda kudarika zvendani chita unonyepa kana dai ukazonyete upenyu aioni ndo uchizova munhu wako toyapa wochema pungwa akagara pachituna chake icho wazovezana kati mera chimenda umbourara umbozorwa hope washishira kwaedza nguwa ndazodino ndazoya kwacho umbozodai hope ndo maendera akaite munhu iwo wavo. Alright, tiruzwa kuti wanga asina kutaurirai kuti unobvepi kumusha kwake kana kuti hapana hama dzake dzepadhuze, tambozwa sekudaro? Ndo mamirira zvakaita hama dzepadhuze panga pasina ndikunyepa basi nekuti kubva kwakati mashongo ake wakandobva mashongo echiti ndaindofamba ndichisenza apa ndasenza apa ndaite pagadheni apa ndaite folya apa ndadini ndonakati basa kuti apa agara mumapurazi osenza upo mari yako amba chipura chidini achienda kana paakwana napapo kutorora ngenyaya yekuti iziye kuti onga ari kupapurazi paangari apena purazi hazi paangari apo akasanga nomwe wakwazi unozikana iye uwainzi Prishad uyu ndiye munhu wakauya naye pamusomu 25-24 ari pamadakati amere unorusunika pakiti mapoletozini ore marashes aya shibika kuti Christmas utsvagozvonosvaga nekudzata panapa dzichiita kuti chidini saka wakasvika bwando kwabva mwana mukadzi wangu toshi achiti ticha kuti befoni uiti satellite rekudini Prishad hama yake shamwari yake ndio kubhatira foni ya asi senemu yake wakambotaura here kuti senemu yake azi ndinozibwa iye time kuti tafadzwa wozora manhu wozofa kuti mama mukabvunza ndakutaura kuti izvi ndakufaka mukati tafadzwa handioneki asi mukandine zita rechikadzi zarangu rinonzi nini polite mabika ndo zita rangu kana mukadzi kekumboko kana dread ndinari kumusoro yekumbo kwangu anozviziya mukati tafadzwa hamurona asi mati polite munoriona wachibhata uri nyaya dzake ndinobva kwakati ukatobhata kwazi ndinoerei igumbo muera gumbo wachibhati muchitokufamba mazodani ndoti ndikususupe mai munotore chinyi munoenda munokwamuna bhazi munombona ari kumashungo munoenda apo mwamutare nokure bhazi renyu moende mashungo asvika kumashungo azi mosvike panozi pani apeno pataurwa azi pani pataurwa manini maingi mosiya azi pani ko watichi pamagwaza ndiko padhuze nepamapaka but pane mastation ataura apa ari apa ari ndipo munopinda azi ngati kwazitanga kutangana here azi nepanyi kuti paitaura ipo pamapingozi ndiko kwamagwaza macho pamagwaza munobvunza pane chikoro chinozi Mandara ndopandakadziza here paMandara private secondary Mandara iyoyo iri kumasvingo ndamurikuenda kutodayo ndopemunododini mukabvunza mukaona munhu wakafanana une zera rangu mumubvunza kuti panini pamabika ngepapi anokutaurira ende imba dzangu dzimba dziri nababa vangu dziri apa pagomo rine mhanza akabhata kuti gomo racho rine mhanza munyasimano ndometiri. Alright, saka apa watakurwa nemapurisa watakurwa nemapurisa wabvaendwa naye waendewa koiswa kumochari. Alright, sakati ni mochisa mochitsvake chinyi mochitsvake hama dzacho mochizovadaidza mochionodini. Alright. Mochizoona mochitsvage hama dzacho mochivadaidza asvikawo mawataura zvevaita waite chirango chiwana kuti padhopo ndipo pano petiri kundotsika tichifika tichidzika hapana zvekuita nekuti tinimbozotozvityi nekuti munhu waandaitogara naye. Alright. Mazvita mama. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba baganjanda uyaikani muone